madoko mabuja atauya nonhadzo manhoko dzozuva ro14 mwedzi uno waZvita. Tikutandano nyaya iri kupisa nyasi apo waMhanduwe waenda koparura wanga wari kuti michina yokunhadzira mapasipoti ochimanjemanje kureketa kuno wabva waburitsa nanyasi mutemo machimbi wochimazana mairi ano 43 ogore rino wokureketa iwo kuti mapasipoti anenge ari kuita pasipoti inobudawo nemazuva akanaka $100 okuAmerica. Pasipoti iri kudiwa makuno yano $200 okuAmerica. Apa kwai bhangi roCBZ ndorega rinenge richiita kuti mapasipoti agotenderere kana kuti vanhu vagoendesa mapepa omapasipoti ikweyo, asi munhu anenge achibhadhara $20 okuAmerica. Ipapa zviribe kuzikana kuti sei zvadanzo, asi kwai ipapa munhu wese ano pasipoti yaakupera kushanda mugore ra2023. Utsinye hwavanhu ndo kuti nyasi chaiyo wanga wari kutopa vanhu mapasipoti awakagadzira kare ari kuzopera mugore ra2023. Apa munhu anenge abuda mari $300 chaiwo okuAmerica. Idi zvakatooma. Tindori panhau ibodziyo, vanhu vazhinji vadoko vari kundoreketa kuti ipapa panokubiwa mari kuchaitika chete nokuti bhangi roCBZ rinoukama natagwirei pabodzipo, nokutoti mugore ra2016 waMugabe wakaparura chirongwa chawaigoti icho ndochokunhadzira mapasipoti ochimanjemanje pokare, asi wachiti chichinenge chigadzira mapasipoti zviuru 16 pazuva ribodzi. Idi manyepo aiva ano makumbo mapfupi. Apa wabato reMDC Alliance wagoti iwo wari kuda kuti wagoziva kuti sei kuribe kuisiwa pachena zvokutoti vanhu makambani opasi rese aende koda kuita zvokuti ndiwo anhadzire wemapasipoti peno zvaichipa. Heno mabiya angu kuti munozvionawo sei? Ticharamba tichiringa kuti izvi zvinenge zviri kuburikapo. Kwaiwo beti mupofu wari kutodzinga vanhu kupurazi rekusidhakeni izvezvi zvokutoti waridzi wepurazi ana Malunga akutoenda kudare rodzimhosva pokare kuti amire zvokudzinga vanhu zvaari kuita. Paribe agoziva kuti zvii zviri kunyatsoitika kana kuti ari kuzviitirei, asi ticharamba hedu tichiringa kuti vanenge vachiita sei pavanoenda kumatare odzimhosvapo. Kwai chirikadzi dzaMartin Gumbura dzinosvika 11 kwai dzaita kuhwira kuti pfuma yacho irege kutoriwa nohama dzache. Ipapa kwai hamadzo dzanga dzakuda kutovakoreka, asi zvava zvarambapo kare. Wakabva waenda kumatare odzimhosva wakanzi ndiwo waridzi wanofanira kuti wazive zvavari kuita. Iye Gumbura agosiya wapwere vanosvika 34 pabodzipo pavanhuwa pano 17 wachiri pasi pamakore 17. Idi dai hama dzache dzambwawo tsitsi dzatoita kubatsira kuti wachengete mhuri zvakanaka. Kune imwe kambani yanzi yabiwa mari inoita $100 okuAmerica zviuru 25. Idi zvakatoita kunyangaritsa. Heno kuti nhamo iyi yataa kusangana nayo vanhu vanoba wakapakatai ichapera chere kana kuti yakutoramba ichitoenderera sokamwoto kanoramba kachindopfuta mberi. Iyo kambani yomagetsi yozesa kwai yakazomanikidzwa naMhanduwe kuti igowakire kambani iri kuda kuchera simbi kumvuma tambo dzokuisa magetsi ikweyo. Ipapa paribe agoziva kuti zvadini, asi kwai watopedza makiromita 21 chaiwo. Heno kuti waimboda kuramba kuti zvidini, iwo wachiziva kuti zvino wakuru nyika mukati. Ipapa nyasi watoshamisa kuti wabva wabenhuka wachireketa kuti kwai taingidzira kudzimiwa kwemagetsi kunyika yese nokuti kukariba kuribe kuningisika zvinhu zviri kunetsa zvomagetsi zvo. Idi pakatoita kunyangariwa chaiko. Ticharamba tichiringa kuti vanozvikona chere izvozvi. Vanhu vari kufara kuti zvakareketiwa zviya zvanga zviri kupedza simba vanhu zvokuti kwakuendesiwa vanhu vese kumugarandega kana achinge abenhuka munyika zviri kuitiwa. Ipapa kwai vanhu basi vari kuendesiwako vanhu vanenge vauya vosvikobatiwa vanzi vane chirwere pazambuko kana kuti panzvimbo yavanenge vasvikira kuti wapinde munyika. Aiwa tinozvikudza, asi dai wachichinja wachibisa kamutemo kawakagoisa kuti pareko kugoita vanomakirirwa kuti wapindemo, vamwe vanoropa rinonga rapfene rinototandanisiwa pese.
nyasi zvanga zviri kuhwadza idi nzvimbo dzokubulawayo Mutare, Gweru, Pabodzibono, Harare. Wanhu wakwegura wanga wari kuenda kotora mari mujandireredzo, asi paita manyongori chaiwo kunyanya nzvimbo yeGweru nomaMutare, apo vanhu vanga vari kuita kurwisana chaiko nokuda kwokuneta Pabodzibono nokusaika kutekaidziwa zvisvinu komutsara yacho yavanenge wakamirayo. Idi zvakatoita kuoma mabi angu, heno kuti zvichapera sei kana kuti zvichakoneka sei, tinoramba takalinga kwazvinoperera. Tiri kuhwadziwa kuti kwai Marvelous Nyakamba anotambira chikwata cheAston Villa akuhwadziwa izvezvi, haashokonorwa gumbori zvokutoti akumbomira kutamba nguva zhinji yakareba. Zvakatoita kuoma mabi angu. Nhamo yachei apa anga atandawo kusimuka kuti atambe zviri nani. Zvinotorwadza. Ngatiringe dziri kuitika pasi rese. Kwai muSouth Africa kanzuro inoringa nezvechirwere chedzihwamupengo iri kuita musangano nyasi kuti waone kuti wanogona chere kuingidzira mupfigwa kana kuti wombosiya zvakadando. Aiwa, tinoramba tichimba kuti wanosiya zvakadando, vanhu vambopfumvurewo hwendo huno. Apawo panyaya yedzihwamupengo iyi, wabasa womuSouth Africa wagoendesa hurumende nomamakambani kudaro dzimhosva kuti warambidze kuti waite zvavari kuda kuita zvokumanikidza munhu wese kuti abayiwe kamushonga kodzihwamupengo. Wari kuti izvi zvinoshora kodzero dzawo. Pabodzibono kuti wanenge wasingade kana kuti wasingatende mazviri wanofanira kuti wabvumirwe kuti wasiyane nazvo. Heno kuti zvichapera sei kumatareko. Apawo dare rokukinya kwai ragonyora kuti iro palibe munhu anofanira kumanikidziwa kuisa kubayiwa kamushonga kodzihwamupengo, zvokutoti ipapa hurumende yasiyiwa inozanda kuusu zvokutora kusaya kuti woita zvokudini. Heno mabi angu tichaona kuti zvichapera mushechere. Wamuseveni waita zvinhu zvawakajaira kuita zvokuendesa masoja awo kumba kwaBobby Wine kuti wamurekedze kuti asaike kubuda kana kupinda mumbamo. Heno mabi angu kuti zviri kunyatsoitika kuUganda ko zvinoramba zvakadando. Apa wagoreketayo kuti masoja awo ari kuDRC achaenda kwekanguva kapfupi. Makuno yano anenge abenhuka, asi waribe kureketa kuti achabenhuka zvarini. Nigeria yarambidza ndege dziri kubva kuCanada, USA, Saudi Arabia nokuti kwai nyika dzo dzagowarambidzawo kuti vanhu vari kubva kuNigeria warike kuendako. Aiwa, izvi ticharamba tichiringa kuti vanosvikepi, peno wese wachapedzera wava mapofu wachingobisana maziso kudaro. Yokugumisira kwai noBritain nyika dzese dzanga dzaisiwa pakaipa nonyaya yechirwere chedzihwamupengo dzabisiwa nokuti chirwere chichatekeshera nyika yese. Idi wanoita kujairira vanhuwa, asi tiri kundofara kuti wachinja maitiro. Heno kuti hurumende yedu wachachinjawo chere maitiro pamutemo wangu waisa wachiteedzera vanhu vekuBritain kuti munhu wese andosvika mugarandega. Idi mabi angu zvakatooma, asi tiri ipapo zvedu. Panyasi tagumira pano. Ndini wenyu mhanduwe WeNhau.